Bhonzo man. What's good? Yo mlinga yo ukuzvita uri kuita clean Zheti andika? Andika? Isutu kuti muZimbabwe kana kurarama nemadhiri. Iyo uri kuti hanzi pane ma clean deals. Aiyo, ndikurarama nemadhiri, bani kurarama ne clean deal. Clean deal ndio ripi? Rangu randikuita boza andamutemo kuntera. Yomutengesa huku manje. Huku ndurira vanhu huku nemuchini. Kutengesera vanhu venhingi vakadzi vachitengesa machicken kasi pamberi pemagurosari. Chengeta vanachobhadhara masuku. Vaibhadhara masuku. Aiwa. Hazviko pamutemo. Mutemo wenyika hazvidiwi. Chinje clean ichi chinovhunzwa nemutemo. Urikuona handiro kamboenda kumusika Mbare musika. Okay, mafuta ari kuita kana 250. Pane mumwe munhu akatengesa panze $2. Saka utaura kuti munhu yada urarama iye. Ada urarama uya ari kuzoita $2 because haana rent ari kubhadhara, haana magetsi ari kubhadhara, haana vashanu ari kubhadhara, saka makosti ese ando azoita kuti chinhu chake chichipo kusvika pa $2. Okay, anenge akuisa zvese izvo. Iwo unozviziva kuti mafuta aya ma-OG here. Bosi kumusika zvinogadzirwako. Ipapo unonga kufanira kuita careful wewe manje munhu. Wozi ukapusawo unongotengeserwa chipuro. Unongotengeserwa. Iwo hausaivinziwo. Iwo hausaivinziwo. Aivinzi iri kukoko. Roddie kuenda kuchituzi. Iwo hausaivinzi. Inochengeta huku. Uye unofanira kutosungwa iwe, unofanira kupinda mukati. Regani mbobvunza. Ndimbokubvunza iwe. Handindofanira kupinda mukati. Yes. Handika. Chinoratidza kuti ndikubvumidzwa kunzi ndiite zvinhu izvi. Uyu municipality yeMbare munomu inoti unofanira kuchengeta I think huku 25 to 50 dzako dzekudya noti dzekutengesa. As long kana uchita business Pamba, you should pay council. You're supposed to have a license. Yekuita ava mbuya vari kutengesa sadza vakutotikanganisa ivavavo. Vakutotikanganisa because kune korera kuno. But nini ndikaenda kukanzuru ndida license. Handiriwane license. Boss ukasvika ndoda license inini. Handika rekuti ndinge ndichiita business ndichiteerera zvinhu zvangu. Hakutorina section iyo which means hazviko. Section iri Zheti mani yaunongochiita. Section iriko. Ndofanira dhiri kuti ndiriwane license. Kuti upiwe license yayo. Ndo patakuchita dhiri kako kaikai manje. Kangoitaura kaikai Zheti asikaikai. Andona. Saka so far ukuita Zheti deal yo. Hausita clean deal. Asanda tonyora kuti ndipiwe license. Ukatongotonyora asiri clean zvinhu zvako. Aiyo, ndambobvunza yo. Since wakatanga kuchengeta huku 2018. Hausatopa munhu wekanzuru mari. Handite izvo. Hayi wataura chokwadi. Uye Wema illegal structure. Aiwa, iwo pawakamboita zveuka unomupa munhu weyawo mari. Akauya akandisipo zva. Ene ndiripo inini ndaipisana naye. Akandisipa akapiwa. Pastor ndaiti. Hanzi illegal structure mukuita business Pamba ndika. Even a studio Pamba chacha unobhadhara. Ndakamuti nyora illegal structure. Boss anofana kuisa pa bill because ndoibhadhara. Ndakamuti nyora. That way is ototi dai akasvika ndiripo inini musika ndainzodaiwa nyora isoke mise papo. Wapedza kudaroka zvava ukasvika ukamuti nyora iwe anotanga kupa ma-threats. Uziva rate illegal structure i300 i500 US. Ndakawana kuti akunyepa kudoti wobudisa nga $10. Uyu ndakatonzwa kwakarowa $10. Inini akasvika ndikamutaura kuti first ndipo ID yako. Apedza raundi ndonzi Charles Madika kamudhara kapfupi zo. Apedza raundi ndonzi Charles Madika. Ndipeka ID zva yemadhiri madhezi ecovid takanzi madhiri atifambe nawo. Prepa pakachera gombota auye. Aiwa kuti madhiri handi ndo afanira kutofamba nemaID because mangari my workers. Ndakamubvunza. Adzimara azoti hechi auye padheni pangu bozi iye akatoona kuti itsotsi. Atobva bozi stage toda kuti zvite clean. Stage toda kutonoteererawo. Toziva kuti hakuna mabasa but 99% yekuitwa zvikuitwa Mbare muno muka iZheti. Muri mbavha imi muZimbabwe ngataure muZimbabwe hatisi kuzobata hatisi kunyanya. Hapana pendinotohodha kana kuita chimwe chinhu pasina dhiri ratoitwa kuti lese ndototenga kana beans chese.
kweziri kutobuda bhinzi kwacho kwanofanira ndozitonyora kuti ndidziwane ndotengesa. Aiwa beans. Pane sugar beans, baked beans, nebeans soya beans, Sugar beans. nyoro, Dzine dzatemwa direct dzekujabula mgarden. $1. Aiwa dzinofambwa nadzo. Ndoda kuziya kuti dzekumajubheri $1. Saka dhiri rese riri kuitwa ndozvatongowa zvakadaro. Ndakutongozorera ita chinhu ndofanira ndine tonyu. Handimukona. But kana ndisina kutonyora inini. Aiwa handisani ndatanga kuita akashinga. Chiri chakachena. But kuzvati kune vanhu vazhinji vakutonyora. Even vakadzi vanotengesa machicken cuts vari kutobhuturwa kadhora ikako kari kubhuturwa. Inini ndofamba drive, ndofamba mburi. Wambosvika namapurisa. Achingoti hayi ungotono wangu. Unongombowo dhora uko wakaenda. Haisi dini kwandiri haisi tonyo. Anombokuti anenzara. sei. Aunogona kuti aunogona mvura here. Seweye kutatu ngotiwo ndiposa mtu. Mbare mneroni. Because hatikamboti idhiri kana kuti izveti. Umwe yacho yanzara. Ndoyakonzesa kuti vanhu vangoita zvinhu basa. Makombi yakabhanwa. But wakamboona kuti kombi haisi kufamba. Akazodzoka anenge ane mawhite place but wakanzita emapepa aya neaya asi havana mapepa acho. Vazhinji vakushandisa malicense evanhu vakafa. Ndosaka takuda kanyuwani kaikai. Iwo unare. Ndati iwo unare. Kanotonyorwa idhiri kuti Kachada waya 20 kakana. $50. I feel straight. Wangoenda kuningi VID. $50, but no expire after 5 years. Yeah, but kuexpire kwacho hakusiko kuti unonodzokerwa madhiramu. Hausidzokera unongochinjwa unondochekwa maziso uchiri kuona here, unotyoka ruoko here. Haungati chitupa. Inini ndakatora chitupa nde16 years. Ndochandiri kushandisa nde55 years. Tavanhu tu vakasiyana. Canada every 5 years zvochinjwa. It's like a passport. Paino expire paniswa new picture. Canada zvinobhadhara unobhadhara $75 passport. kuchitupa ningi License license $50. Ameno inenge yakatokwira pamamai manje. Every time paino expire unofanira kubhadhara. Because maroads anofanira kugadzirwa. Munotonyorere. Mati inofanira kubhadhara paunorinwa because maroads anofanira kugadzirwa. Because mari iyo ndio unofanira kugadzisa maroads. Because kana une license zvikureva kuti uchashandisa roads. But Canada zvinoita here zvemunomu zvekuti ukatora license unotonga wapasa form 4 vantu waita tokoita achievement chamasi tokapasa life chamasi. Is it like that? No, you know, it's essential, it's necessary to have a license. Because munhu akatora license unozomakurota Pana basa raunenge uchishanda sometimes kunenge kure nebhazi. Kana usina license usina mota hazvibudi. Nebhazi unogona kuita 2.5 hours uchienda uchichinja bhazi train. Pa 2.5 hours ukaita license yako wakuenda pakuitira 45 minutes wanawo wasvika pabhazi nemota. But kuno manje license iri kufananidzwa nedegree. It's an achievement. It's an achievement. Moto. It is more like a degree. Because, for example, like me, inini ndoro kutondichengeta. Right. Ukuchengetwa license. I'm gonna go off topic a little bit. Star. Do you know that maybe 60% yevanhu vakazvarwa muCanada ana passport anokwira ndege ne-ID yake, driver's license kana citizenship yake. Mutemo urimo aiyo. They don't go anywhere. If you not live in the country, just like here, like uchienda kaubulawayo. Yes. Nzvimbo dzacho dziri kure nekure zvokuti sometimes unofanira kukwira ndege. You don't need a passport. But kunoku manje munhu akaita passport itori achievement. Takujamba mabhodha katakuenda kumabhodha kumahotao. Kana usina passport Tatanga basa. Amona.
wakaona especially vanhu vemasvingo havana mapasipoti ndovari kuti vhiringirnekubhanda ikoko havana kamapasipoti vanongojamba neapa panonzi pabotswana paplamsia anongofamba atopinda muboto nekwamutare kumamoskeni anongofamba namapanda okuzambia anongofamba unomdi vanhu vese kumabhodha because one thing sometimes mabusiness avo anovafosa kuti afambe across aende kubale mnyerere saka iwo uchisenza pabhodha unoyanza kuti iwo munhu haasi kuba haasi kuita sei chanombunzira passport ndakaidhinda akaita passport ndakaidhinda inopera within 2 months nezviti vanogona kupiwa magate pass waiziva anotange marefugee vanangara mabhodha uko marefugee anongokrosa bhodha madini unotenga kana chikafu chake odzoka pamesina unotenga chikafu chake odzoka pamwe kwacho anongotarisa like for example kana chikarobet beach lese chitupa chako chinopera na 42 zona 42 ndokodechi yavanhu kana chitupa chako chadaro pinda uende right why I'm saying that ka izvi zvitori pamutemo izvi uri kuona padema apa paseka kana munhu achigara maseke kudema achiuya mutauni anongobhadhara $10 patoke mwedzi wese anopinda madini muchemo munyowani kwa ndakanza chinzi $10 zvamana munhu anogara munotonga achisenza rimwe side rechoko rangara munotona achisenza kana chegutu hazvita kuti abhadhare everyday $1 kuenda $2 kuenda $2 hazvibude saka adresi yake ndiyo nomutaura kuti abhadhare 10 anopiwa exemption inonzi exemption ndikuti zviri kuitwa munomu zviri munomu exemption iyo itorimo ndakaona headline handakuerenga munyaya yacho yakatoronzi vanhu vanogara mumasaraundings ematoki it's like Lobos handidi kuona Lobos it's a big company Lobos ine exemption kana abhadhare tollgate inobhadhara nebhasi but ari kudhirivhara chingwa chekuti iwo urarame chakagazetwa negavhmenti uyu mutemo wasokwa recently ayo wakauya kudhaya wanga uri from long time Lobos abhadhare tollgate yakafana nebhasi commercial bus because anogona achipfuura anogona kupfuura kana iri matollgate achidhirivhara pakudzoka anodzoka rei yaprofit kai ukuandasenda zvanetata yeah but pandakanimbodi kwekoko taimbobhadha maybe zvakazochinja aiwa vanhu because aingocheka kuti mota iyi matani mangani ine mari yakati matani mangani ine mari yakati kona exemption iyaya and it makes sense though because because afanana neuyo arikugara kumasaraunding area saka musanyanyomhanya kuti iwewo nehuku dzako illegal structure and you are committing a crime against ukuzvinzwa redinga tikutoda kutobhadhara mateksi aya but tikutoda kutoteerera zvinhu zvedu kana pasina ungori kana tikuzokuteerera izvo hatitonyoreswa aiwa zvikutimisa kuti tinovolontea kuti tinoda zvekuchimbotipaiwo titange kuteerera matanga nyaya kuti usvika unobvanzi taida 300 ndewana wapindi wedu wekunitangisa aiyo but unosati danga kana ne25 uku hautonyora pakadazo ne25 you are allowed kuchengeta huku dzako dzekudya ndati kuamerica chaiko kucanada you are allowed now kuchengeta yes he said nice one yes manje zvinezvi wakutoti even wakaona danga racho chikwere chacho chisiterinawo kuti chinotongonzi chiri structure ichi osvika watoda kuti nditonyore ndoono but anyway mataxi takubhadhara right now ndikada unotenga huku uko inini ndatenga huku dzangu dzandahota ndikutaxwa ndikanotenga chikafu ndakunotaxwa saka munolonga izvi zvazvekuti hanzi bozi inini ndikugei ndichitosvika vakatoti tichengeta marisits yes handadzezvi uzopota uchiita se pa3 months pa3 months saka hatisi mbavha izvo hatisiri matsotsi hana kuti uri mbavha uri wezheti aiwa ndakasiya kuti mazheti ndaiti uri wava before 2024
ndakatotisiya Bhonzo. Aiwa, masipaka bla Bhonzo. Masipaka.